Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi hello mukoma, please hide me. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu mugroup renyu, asi vigaiwo zita rangu please. Inini ndine vamwe sisi vangu ava vane vana vavo 2, but now bamukuru vari kuuya kwandiri vachicomplaina. Vanenge vachiti hanzi sisi vako vari kuita weti mumakumbeze. Ndinokumbirawo advice, kana kuinewo vanoziva, ungava uri mushonga kana kuti something chinokwanisa kushandiswa nasisi kuti vasaramba vachingoitira weti mumablankets. Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Yei, vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Ngatitaureiwo naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yema-DNA yakatumidzirwa navanzvadzi vedu yamutsa dzimwe nyaya dzakawandisa. Pane imwe message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi makadi mukomanashi, please hide my identity. Inini ndiri mudzimai ane 30 years. Amai vangu vakandizvara vanga vaine 14 years. And ndini wekutanga in a family of 5. Mukoma, inini ndichikura baba vangu vainge vakandivenga zviya zvainge zvisiri normal. Vaigara vachingondituka, kundirova, ndainge ndichitovatya. Ende ndaiti kana baba varipo ndaisambova nemufaro. Ende vaigara vachinditi iwewe hausi mwana wangu. Asi amai vavo vanova gogo vangu vainge vasingambodi kuzvinzwa izvozvo. So ndakakura ndiri munhu wekuti ndaigara ndichingoshungurudzika kusvikira ndazotizira, but ndakatizira ndiine only 17 years nekuda kwesituation yandainge ndichisangana nayo kumba. Mukoma, mumarriage ndiri munhu wekuti handikwanise kugara. Ndakaita dzimba 2, now ndava mumarriage yechinumber 3, zvisina kana kumbobvira zvakaitika mumhuri. Mumaoko hapana chandinobata chinobatika. Not this, varume vose ava vandinopinda navo mumamarriages ndini ndinozotovaramba. Asi kana ndikazotarisisa varume vose ava hapana kana chavanenge vambonditadzira. I am so bitter zvisingaite. Ende ndiri kufunga kuti it is far much better ndinge ndichiendawo nesister yangu kuma-DNA, because I really need to know the truth. Please notify me when you have posted. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Ngatitaurei naye mucomment section about bitterness yaari kuti anayo mumwoyo make. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini ndiri mukadzi ane 23 years nemwana wangu 1. Nyaya yangu yakamira yakadai. Mukukura kwedu taisava vanhu vanotambura. Baba vangu vainge vachitoshandawo mugovernment zvakanaka. Amai vangu vainge vachiita basa rekusona. Tainge tichitogarawo mutown. Life yainge ichitonakidza. Then muna 2009 baba vangu vakabva vangouya kumba vachibva kubasa. Ndokubva vasvika vakati kuna amai, inini ndasiya basa. Zvinhu izvozvo zvakabva zvarwadza amai vangu, kuti sei madaro nekuti vana ava vachiri vadiki. Panguva iyoyo taiva 4. First born, she was still in form 1. Second, it is me, I was still in grade 4. Third was still in grade 3, and last anga asati ava kutomboenda kuchikoro. Amai vangu vakarwadziwa, asi pakanga pasina chekuita. Baba vangu vakatoti ndafunga kuenda kumusha kunorima, sezvo takanga tiine purazi kudhara. Saka takabva tatamiswa tichibva kutown ndokubva taenda kumusha kuya. Takati tasvika kumusha kuya takabva tatanga kutambura. School fees chaiyo tainge tava kusakwanisa kubhadharirwa nekutoshaya mari chaiyo yekuti tinge tichipfekawo hembe chaidzo. Taitoita zvekuzotengerwa hembe nana amainini vedu. Kubva zvatakaenda kumusha hatina kana kuzombotengerwa hembe zvekare nababa vangu. Mama ndo vainge vava kutotisonera sezvo ivo amai vainge vachigona kusona kudhara. Isusu mukomanashi taigona kuchikoro, zvimwe zviya zvekutoti zvaitotyisa. Asi kana ndikakuudzai kuti
tese hakuna kana ani zvake akazotombosvika kure nechikoro. Sisi vangu vanova ivo firstborn vakangonyora form 4 yavo zvakanaka vakabva vabuda, but vainge vasina maths chete pamakey subjects. Paakati achinonyorera akabva amitiswa mukomana wacho ndokubva aramba ichiri nhumbu. Vakabva vangotizawo vasati vanyora, kozi vainge vachitya kurohwa sezvo baba vangu vaiva munhu airova. Inini wacho ndakazoti ndava kusekondari ndaingoti kana ndikangopinda muklasi ndaibva ndangorara. Zvinhu izvi zvakazonyanyisa pandakanga ndava form 3, zvinova zvinhu zvekuti zvainge zvava kutondinetsawo. Apa kutambura kwatainge tava kuita mukoma zvainge zvava kunzwisa tsitsi. Saidhi rangu ndainge ndava munhu ainge ava kuda vanhurume, zviya zvainge zvisina control. Ndaingoti kana ndikangonyengwa ndobva ndatongofambidzana nemunhurume iyeye tobva tatoita bonde. Ndakaita bonde nevanhu vakawanda pamba, ndakatoita zvekuzototiza ndichida kunoshanda, but ndakati ndichingosvika mutownship imomo ndikabva ndatanga kutonyengwa nekutogara nemukomana uya anova baba wemwana wandiinaye. Takangogara tose 4 months ndokubva atondimitisa. Ndakazoendawo kunogara kumasvingo kutown ndichiitawo izvo zvizvi zvechibhishu kuti ndiwane mari yekutengera future yemwana. Ndazvara mwana wangu ndakabva ndasangana naye kuya kwatainge tichigara tose, asi iye anga atova neumwe mukadzi. Akatouya mukadzi iyeye aine mimba youmwe munhu, but aichengetwa musikana iyeye. Apa tainge tiri same age. Hameno kuti baba vangu vainge vakawana kupi hash dzevanhu avo vandainge ndakambogarawo navo, ndokubva vanditi ndinge ndichiuya kumba sezvo vakanga vaudzwa kuti kutownship kwandainge ndiri ndainge ndichitambura. Ndakati ndasvika pamba ndichiwana sisi vangu vadzoka uko kwavainge vatizawo vachienda, vainge vadzoka but vainge vava nevana vavo 2. Umwe mwana ndewe mukomana wemuraini uya wekuramba mimba, umwe ndewe umwewo wavainge vakangosanganawo naye uko kwavainge vatiza vachienda. Takagara pamba pedu kusvikira vana vedu vava kukwanisa kusiyika kuti isusu tinge tichiendawo kumabasa. Inini ndakabva ndatanga kungofambawo mumaprofita ndichingoudzwa kuti pamba penyu pakagadzirwa nevaroyi padandaro chairo, ende imi mose makatonzi hamufaniri kuti munge muchiwanikwa, chero baba venyu havafaniri kuti vange vachibata chipenyu mumaoko avo. Ndikakuudzai kuti izvezvizvi baba vangu he is 56 years old, but havana kana mubhedha. Baba vangu havana kana wardrobe chaiyo. Kana muchiti ndinonyepa, mubhedha taingova tiinawo patainge tiri kutown, apa kwainge kuri kare, ende havabati chipenyu. Mombe tainge tiine 2 patakabva kutown, imwe yakabva yangorasika. Takati tagadzirisa ipapo, imwe yacho yakabva yangorova imwe, ndokubva vangoitema gumbo, ndokubva yatanga kuperezeka kusvika pakufa. Mombe dzacho dzatainge tichirimisa tainge tichingoita zvekungopiwa nabamukuru mukoma wababa wemudumbu rimwe, sezvo sekuru vangu baba vababa vaiva nevakadzi vainge vakawanda. Dambudziko iri ndakanyanya kuriona nao ndakura. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndikabva ndatanga kugara 2021 ndainge ndichigara neumwe murume wandainge ndiinaye, nanhasi uno murume iyeye ndichiri naye. Dambudziko razondiunza pano nderekuti now 2 years munhu achingoverengera kunobvisa mari, ende kana ndakazvitarisa haisi mhosva yake, nekuti kana tikangoti tava kuda kubatanidza mari dzekuroora, mari haichatombowanikwi. Izvi ndichizvifambira ndinongoudzwa kuti makagadzirwa mose muchiri vana vadiki, ende kana ndakazvitarisa ndinonyatsokuona kuti ichi ichokwadi. Cause munin'ina wangu uyo ainge ava kunonyora form 4 yake last year but 1 nekutotizawo pamba, ndokubva azouya kuno kuSouth kwava kutotanga kutogara nerimwe dhara richingomunyeperawo kuti next month kusvikira azongosiya last month mushure mekunge tazomuonesawo kuti ibva ipapo nekuti hapana kana chimboripo. Asi vana vekune imwe imba yasekuru vangu vose vanochata pamwe nekutokumbirirwa michato chaiyo. Isusu ndokubva tangokandwa mweya iyoyi yechipfambi, asi nekuda kwekuti amai vangu vanonamata ende vanotikurudzira kuti kunamata ndiko kwakakosha,
asi tsananguro dzinoti kana dzichibuda tinongoudzwa kuti tose takaitwa vakadzi vezvikwambo. Chava kundinetsa izvezvi ende chinondirwadza, baba vangu vava kunzi ndo vanobata-bata, asi ivo baba vasina kana chavanoziva. Ndinotsvakawo vanobatsira chaiko vasingabhadharisi, cause baba vangu ndivo rombe rekupedzisira. Vanotonzi vasasimudza musoro. Tibatsireiwo semhuri, tatambura. Baba vangu vane madhigiri, vane madiploma chaivo, asi havana kana mbudzi. Thank you mukomanashi. Kana mukandiposterawo, foni yacho inonetsa kubaya. Ndinokumbirawo kuti muite muchindibatanidzirawo nyaya yangu. I am sorry for that. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatitaurei naye mucomment section. Zvimwe zvatinosangana nazvo mukurarama. Hey, zvinorema chaizvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi morning mukomanashi, ndinokumbirawo kubvunza. Inini I am a lady ane 32 years. Ndinogarawo nemurume wangu nemwana wedu. Ndine mwana mukomana uye mwana uyu ane 10 years. So ndakabva ndagara pasi nababa mwana ndikati kwavari, ko mwana uyu zvaakura ndaidawo kuti tinge tichiita umwe mwana. Vana ava vobva vaita 2. Ndichitaura mashoko iwawo, Abi akabva atochinja face yake akati no. Ndikati why? Cause mwana uyu akura. Akabva atotanga kundiudza kuti mafees ari kudhura, but ndikazvitarisa I am the one ari kubhadhara fees yemwana every month. Ndichitiwo tiri kubatsirana cause I work also but not every day, but month end ndinenge ndiine something. Abi akabva atosvika pakundiudza kuti kana wada izvozvo enda unotsvaka umwe murume wobva waita mwana nemurume iyeye waunenge watsvaka. Ndikabva ndati chirudzii, akati handichada cause tiri kutoda zvakasiyana. Ndo pandakamuti okay, munhu haafoswe, zvausiri kuda ndokubva ndangonyarara. Akabva azotanga kundithreatena kuti chero ukabuda muno haufe wakaita mwana futi, so it is better ungozvigarira pano uite izvi zvandataura, ende ukataura nyaya mukasanzwisisana anobva atoti ava kuda kunogara ega, handichadi zvemarriage. Abi was married before, vakasiyana havo nemusasko wacho waainge achidanana naye, ava kutogara neumwe, but vane mwana vose musikana. So ndinotoshaya kuti problem yake ndeyei. Maita basa, ndiri kutotsvakawo advice, ndiri kukumbirawo advice. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakaoma. Hanzi buda mumba uende kunoita mwana noumwe murume kunze ikoko. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, please post for me. Ndinokumbirawo advice. Ndisati ndaita zvose izvi zvandiri kuda kuita. Chekutanga mumuri pasina kana kumbofadzana nenhema, vanhu vakaromba, especially kumba kwabankuru kunonzi kune rimwe zizi. Zizi iri hanzi rinotonwa mvura yemuchemba, ende zvinhu izvozvo hazvitombotaurwi. Chazondirwadza ndechekuti amai vangu pose apa pavainge vasati vatiudza chokwadi vainge vachingorariwa nezvikwambo zvabankuru. Takazoti amai varwara, ndo patakazoudzwa naamai nini. Amai nini vainge vava kuti kwatiri, vakaudza hanzvadzi yedu mukuru kuti munoziva here kuti amai venyu vava ne20 years vachiitwa mukadzi nechikwambo, ndo chiri kuvarwarisa. Nekuti amai nini ivo vainge vakapiwa hoko yekuti vange vachiuya kuzoroverera hoko iyoyo pamba pedu. Asi zvinhu zvose izvi amai nini vakazviita pasina kana ainge achimboziva. Saka isusu takabva tati amai nini ndo muroi. Wai vakauya kumba kwedu kuzoisa hoko, ndokubva taenda kunana sekuru. Asi zvese izvi zvainge zvichitozivikanwa nana sekuru kuti amai nini ndo vainge vatumwa kuti vange vachiuya kuzoisa hoko pamba pedu. Hoko yacho iyi yakaiswa naamai nini vedu ndo yakabva yazokonzeresa kuti amai vange vachizorwara. Asi kwatafamba kwose vanoti amai if vasina kurwara aitofa, because hoko iyi ndo yakanunura amai vedu. Saka kurwara uku chikwambo hachichakwanisi kurara navo. But inini hazvindiitiri nekuti amai vedu atambura nekurwara. Saka inini ndakurota umwe munhu anenge bankuru vangu vakabate machira vachiondigamuchidza
asi kuseri kwavo kunenge kuine munhu mutema-tema. Nawo bangukuru vakanditumira mari, hanzi dzoka kumusha, ikoko uri kutambura. Dzoka ndobva ndakuisa kubhizinesi. Saka kubhizinesi uku kunoshanda ana avo vasikana, umwe ari kumhiri kwemakungwa, saka anongomaneja pafoni. But inini ndava neconfusion because many years ndiri mujoni ndichitambura, asi nawo ana avo ari kuti anotenga tiketi rendege ndoflya kudzokera kuZimu. Hanzi siya zvose zvaunazvo kuno, asi vakatumira mari ndikaaplya kubait bridge. Manje handichaziva kuti hope dzandinorota ihope kwadzo oro pane something chandiri kuplanirwa mberiyo. Handina wandati ndazivisa, ndibatsireiwo nemaadvices kuti sisi ariyo kumhiri kwemakungwa anoti ndinofanira kudzokera kumba ndisanetseka. Anoda kuti mhuri yedu ive neunity nekuti ndini ndega ndinotaura navo, saka vanoda kundibatsira. Please advise me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Panorema, asi ngativapeiwo maadvices mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, inini ndine stress. 2 weeks back ndakangopfuurawo nepamwe pamba panoitwawo zvenguo tsvuku. Munhu wacho akabva ati kwandiri, handina akawanda newe, asi vacho vaunoti ndevako havasi vana vako. Wako mwana ari musango, wakamitisa iwewe pawainge uchiri kuchikoro. Zvandakaudzwa izvi zvava kundivhiringidza mumusoro manje, because munhu uyu akatondiudza zita remudzimai wangu. Now handiko kumba, ndinoitawo zvekushanda ndichiita zvekuvaka. Saka munhu uyu ndo kwandakamuwana ikoko kwandiri kushanda ndichivaka, kuti nditi anondiziva kunyepa chaiko. Iye akabva ati kwandiri, dzikamisa hana, tsuro yako uchaibata kana ukakwanisa kudzikamisa hana yako. Saka apa ndava padhuze nekuti ndinge ndichidzokera kumba, but ndinonzwa ndisina kana mufaro. Ndoitawo sei kuti ndisazoita zvinozonyumwisa mudzimai wangu kana ndava kumba? Ndakati ndava kubva pamba pake, munhu uyu akabva ati kwandiri, kana iwewe ukarova mwana muimba yemukati hamurari makafuratirana here? Ende ichokwadi, palast born kana ndikangoita like ndataura nemwana zvinenge zviri rafu, mudzimai wangu anotorasa kunyangwe ndiro dzaanenge achisuka, obva auya obva anditorera mwana. Hanzi usatuka mwana. Saka handichazivi hama dzangu, pari zvino yema-DNA acho handina. Ndakangonzi kana ukadzikamisa hana yako uchazvibata. Izvezvi kana basa racho haritomboshandiki. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Pakaipa, asi ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.